I ask that Sekuru Shumbambiri comes up front. May he come up front and pray. May he come and pray for the women that I talked about, that God may reveal himself among us. Baba, tinokutendai mangwanani ano masikati ano itirai zvakanaka vanhu venyu vabatei nesimba ndinonamata kuna Mwari anogona kuti vaitirwe zvakanaka. Takanamata nzvimbo ino yorufaro makwati pavanopeperera navanhu makataura nomuromo wenyu vakati batai vanhu venyu vanisi vana vazikunurwe vasina vana vazikunurwe vese vakaneta nzvimbo ino mangati norufaro anosvika pano zvakanaka muzita raJesu. Tinotenda nongoni dzenyu, tinotenda zita raJesu ngarikudzwe naratatata muzita raJesu. Atai vanhu venyu, batai vanhu venyu vakaneta, vasimbisei, vasina simba vasipei simba muzita raJesu.
ndanamata nokutenda, ndanamata nokutenda. Oh, muzita raJesu, amen.